tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, ichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pa chirongwa cheYour Love World Specials chatakava nacho musvondo rapfuura. Takakutumirai dzidziso dzakabuda muchirongwa ichocho. Ndinovimba kuti makagona kubata zvidzidzo izvozvo, makagona kudzidza zvotanga tiri kudzidziswa namufudzi Chris. Haleluya. Asi ndinoda kuvatenda zvikuru mufudzi Chris nokuda kwekugara vachitidzidzisa shoko raMwari, kutibatsira kuti tinzwisise shoko raMwari. Kunzwisisa shoko raMwari ndo chinhu chakakosha. Na ukanga usinganzwisisi shoko raMwari, upenyu hwako hauna kwahunoenda. Asi kana ukanga uchinzwisisa shoko raMwari, upenyu hwako hunovandudzika, upenyu hwako hunosimudzirwa, upenyu hwako hunofamba negwara rakanaka. Haleluya. Asi toda kuti titarire padzidzo chabuda murhapsody. Haleluya. Toda kuti titarire pachidzidzo ichocho. Musoro wenyaya unoti kwai rega vaite zvavanoda newe. Haleluya. Rega Mwari vaite zvavanoda newe. Mapsalema makumi 4 yechinomwe kusvika yesere inoti, ndiri pano hangu, ndauya, zvakanyorwa mubhuku pamusoro pangu, zvakanyorwa mubhuku pamusoro pangu, ndinofarira kuita kuda kwenyu. Haleluya. Mufudzi Kristu wotsanangura kwai Mwari vanokufarira. Mashoko iwayo chete akakwana, tikangovhara naiwayo zvinobva zvatoringana, zvinobva zvatokwana. Mwari vanokufarira. Asi mufudzi Kristu havagumiri ipapo, vanoti kwanzi vanokufarira kudarika zvaungazvifarira iwe pachako. Mwari vanokufarira kudarika zvaungazvifarira iwe pachako. Imbonyatsofungisisa pamusoro pechinhu ichocho, kuti vanhu vazhinji vanofunga kuti ivo vanozvifarira kudarika zvingaitwa navamwe vanhu vose vose. Mwari vanokufarira kudarika zvaungaita iwe. Haleluya. Kureva kuti hautogoni kurongera upenyu hwako zvakanaka kudarika zvaungarongerwa naMwari. Mwari vakakurongera chinhu, iwe ukazvirongera chinhu, zvarongwa naMwari ndizvo zvinenge zvakakunakira kudarika zvaungaronga iwe. Haleluya. Ndosaka usingafaniri kungomuka uchiti nhasi handisi kuda kuenda kuchechi, kuri kunzi ndipe asi handisi kuda kupa, ndikapa mari yangu ingapera. Waakutozvirongera upenyu hwakashata. Waakutopinda nomwenje mudziva kana uchiita saizvozvo. Haleluya. Mwari ndo vanogona kurongera zvakanakisisa. Kwai vanoziva zvakakunakira. Shungu dzavo ndedzekuti uwane zvakanakisisa nguva dzose. Saka unogona kuisa upenyu hwako mumavoko avo. Ivo vanotaura muna Isaya kutanga ndima 17 vachiti, kana muchida uye muchiteerera muchadya zvakanakisa zvenyika. Rimwe Bhaibheri rechiyungu rinotipa ndima iyi richiti, nditendere ndikubatsire. Teerera zvandinokurayira chete, ndinozokuita munhu akafuma zvikuru. Haleluya. Haleluya. Kwai ingonditendera ndikubatsire. Kwai ingoteerera zvandinokurayira chete. Kana ukaita saizvozvo, kwai ndinozokuita munhu akafuma zvikuru. Saka ndo zvinongodiwa. Chinongodiwa teerera zvinotaurwa naMwari. Tendera Mwari kuti vakubatsire.
kuna vamwe vanofunga kuti ndifume ndofanira kungoshanda nesimba. Hongu, unofanira kushanda nesimba, asi apa ndo paunotangira. Apa unotanga nokuteerera naMwari, unotanga nokuvatendera kuti vakubatsire. Haleluya. Kwanzi isu tinotova vana vanoteerera Mwari, saka tinotenda Mwari. Haleluya. Saka unogona kuvimba navo, ivo vanozokufumisa chose, vanozoita kuti upenyu hwako huve hwevaMwari, chako kungorarama mushoko ravo, ndiko kuti vagone kuita zvavanoda newe. Asi kune vasinganzwisisi shoko raMwari, vasinganzwisisiwo rudo rwaMwari. Vanhu ava ndivo vanotambura muupenyu, vachitsvaka kutungamirira upenyu hwavo voga, vachiramba kuti Mwari vavatungamirire ivo. Vanhu ava havana kugamuchira shoko raMwari, saka havatenderi Mwari kuti vaite zvavanoda muupenyu hwavo. Kwai vanoshingaira, kwai kuna vamwe vanhu vanoshingaira kutsvaka kuti kubvisa Mwari muupenyu hwavo, kuti handisi kuda kuti Mwari mundibatsire. Makamboona zvinoita mwana mudoko uri kuda kumubatsira, uri kuda kumubatsira pane chimwe chinhu, iye anenge achikakavara achikusundira kureti, ndisiye ndakadaro. Iwe uri kuzati zvavakuda kuita izvi zvakutozokupinza muna taisirei vazvinhu izvi, chirega ndikudai, chiita seizvi, chiita chimwana chiri kuramba. Ndo zvinoitwa navamwe vanhu, vanenge vachidaro kuna Mwari, vachiedza kuvasundira kure, vachikakavara. Unongoudza munhu, uya kuchechi, handisi kuda zvokuya kuchechi, handidi kuva zvechechi. Achida kutokurova, handidi kana kunzwa zvechechi. Usandiudza zvebhaibheri, usandiudza zvemushoko raMwari, ndiudze zvimwe zvinoshanda. Anofunga kuti zviri mubhaibheri hazvishandi. Haleluya, haleluya. Kwanzi iwe unofanira kuziva Mwari, unozova nezororo muupenyu hwako, unozonzwisisa kuti Mwari ava vanokufarira, uye kuti vane shungu dzekuti ubudirire, uye shungu dzavo idzi dzinotodarika dzako. Ini ndine pandakaziva izvi, ndakazviziva makore akawanda apfuura, zvakabva zvaita kuti ndirege Mwari vachindisarudzira zvekuita muupenyu. Zvakaitawo kuti nditevere shoko ravo nemoyo wose. Kwai ndakabva ndarega ndifudzikirisa, kwai pandakanzwisisa kuti Mwari ndo vanotori neshungu dzokuti ndibudirire kudarika shungu dzangu, ndakabva ndavaregera vachiita zvavanoda neni. Ndakabva ndatsvaka kuti ivo vave ivo vanondisarudzira zvokuita muupenyu. Wakati wambosvikawo here pakadaro pokuregera Mwari vachiva ivo vanokusarudzira zvokuita, vanokusarudzira basa rokuita, vanokusarudzira kokuenda, vanokusarudzira iwe wakagara zvako. Hauchasweri uchikwenya musoro uchitsvaka kuti ndoita sei, basa ravo iroro, ndo zvavanoda kuita. Gamuchira rudo rwavo. Ivo ndivo vakatipinza muushe hwemwanakomana wavo, iye mwanakomana uya wavanofarira. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Vakorose kutanga ndima 13. Vimba nerudo rwavo, kutsikana kuti vanokufarira, vagamuchire, rarama upenyu hwavakakurongera. Upenyu uhwu hunoshamisa. Mushoko ravo ndimo munotsanangurwa upenyu hwako uhwu. Shoko iri ndiro rinokutaridza kuti unofanira kurarama sei. Tevera shoko ravo, ndiko kuti vagone kuita zvavanoda newe. Mushoko ravo ndimo matinoona zvavanofarira chaizvo. Haleluya. Kwai tevera shoko ravo, nokuti muona kuti saka ndoziva sei kuti zvinodiwa naMwari ndezvipi. Tevera shoko ravo. Zvavanotaura mushoko ravo ndo zvaunotevera. Zvavanotaura mushoko ravo ndo zvaunofamba nazvo. Zvavanotaura mushoko ravo ndo zvaunomira nazvo. Kana shoko raMwari rikati unofanira kuponeswa, unofanira kuzvarwa kechipiri, zvarwa kechipiri. Kana shoko ravo rikati namata, namata. Kana shoko ravo rikati usashayikwa panosangana vamwe vachinamata Mwari, usashayikwa ipapo. Kana shoko ravo rikati ipa pfuma yako kubatsira kubasa raMwari, ipa pfuma yako. Kati ipa pfuma yako kuchechi, inda unopa pfuma yako kuchechi. Usamira kuti vanhu vanoda kundidyira mari yako.
vafudzi havasiwo vati uya upe, vaparidzi havasiwo vati uya nepfuma yako. Shoko raMwari ndiro rataura kudaro. Saka kana wava kukakavara, hausiri kukakavara navaparidzi, hausi kukakavara navafudzi, uri kukakavara neshoko raMwari. Kana uri kukakavara neshoko raMwari, uri kukakavara naMwari. Kureva kuti uri kuramba kubatsirwa naMwari, uri kuramba kuti Mwari vatungamirire upenyu hwako. Kureva kuti uri kuda kuzvisarudzira wega, uri kufunga kuti iwe ndiwe unoziva zvinokuitira kudarika zvingaitwa naMwari. Mwari ndiwo anoziva zvinokuitira, Mwari ndiwo anoziva zvakakunakira. Saka tevera shoko ravo. Haleluya. Noda kuti tingonyengetera tichitenda Mwari. Oh, haleluya. Malebo shanda karamasia, baroda gazilia kamendora, dilas drege bajinta kratia librozinta maragaya, la prakita gazia bakrosia listrakia bragento, mande kara bazeke dromias lacrias tremejege. Baba ndiro kutenda inokurumbidzaya, ndoda kutenda inoda kuomono mumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Muzita ramambo Jesu ndiro kutenda inoda kuupenyu hwake. Ndinonamata kuti agone kuvimba nemi, agone kutenderai kuti mumutungamirire. Muzita ramambo Jesu ndiro kutenda inokurumbidzai. Ndinonamata kuti meso ake avhurike, azive kukosha kwokutungamirirwa nemi, azive kukosha kwokubatsirwa nemi. Muzita ramambo Jesu ndiro kutenda inokurumbidzai. Ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Haleluya. Tinyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinonamata ndichinyengetera kupora kwavo. Ndinovaporesa vari kwavari ikoko. Muzita raJesu ndinoporesa musoro unorwadza iwoyo, ndinoporesa musana unorwadza iwoyo, ndinourayira kuti upore muzita ramambo Jesu. Ndinoporesa makumbo ari kurwadza iwayo muzita ramambo Jesu. Chirwere ichocho ndinochidzinga kubva muviri mako muzita ramambo Jesu. Hachichadzoki muviri mako, hachichagoni kukanganisa pakurarama kwako muzita ramambo Jesu. Baba ndiri kutenda inokurumbidzai. Ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Hatisati tapedza, ndoda kuti tive nenguva yokungorumbidza Mwari zvekare, tichitenda Mwari, tichivaimbira nokuvanamata. Haleluya. Tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari, tichikura kuziva Mwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Muzita raJesu takakunda, muzita raJesu tine zvose. Hakuna kaita saishe Jesu, pasi rose nokudenga. Hakuna kaita saishe Jesu, pasi rose nokudenga. Isheteso itarine simba Jesu, zitarine simbi sheteso, zitarine simba Jesu.
seteso zitarine simba teso zitarine simba zitarine simba rose zitarine simba rose Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.